Ndikanyepa ndichabatwa nemosha. Mwana ngari batsira. Pamusoro ichanga ndine nyaya yangu iri panapa naambuya ndaukanga second time kuona saka ambuya wakatsvaga mukunda wangu same sense musikana akagara wane hamzaziva kuti ticha anoticha kumuunga secondary school ndiye akati sisi wangu ari kuda mushando webasa musikana webasa zvadaro so musikana iye wakabva wataurira naticha webva atumidzirwa kuno pamutaro kuna ambuya chakachizoitika kuna ambuya wagara kudaro semwana anofunga ane pamasondo mairi rechitatu racho ndopatakanzwa mwana ari kunyora meseji kuti zvaitika kuno kuchiitiko chaitika kuno hana kufara nacho wabere mbuya wakahaya handizivi kuti maporofita here kana kuti ing'anga iyo ndio wachatsanangudza wakasvika pekuti wachishandirwa pamba pawo ezi efemiri watora vanhu vavo kudaro wakachizoti kune mwana wangu wakabata mwana wangu wakamuchekesa Nyora handizivi kuti wakazore chipa Nyora idzozi wakachekwa panapa nepanapa nekumusana wakazora zvawakazora wakatora Bute ekuti uya fembezwe Bute anzi nenjera iri kweza kuti wageze kubva ipapo wakachizonzi pane wakatora vanhu ivo pakati pevanhu ivo pane paanga kuburikirwa kunge nemudzimu achiti kumwana wangu sikana toda kuti urohwe panapa pamusha wambuya ndapoguma kufara sikana ari pano pamusoro mama zvakaitika nonzi Linda Tamba zvakaitika ndakauya kumbatso kuno saka wakatora vanhu vavo vachibva mumozambique hanzi Maporofita wakasvika wakandipa Bute wakanda hanzi femai Bute ikafema Bute iroro ndopawakati hanzi tida kuti mushandise munamato munhu wese ari panapa werukweza nenotonga wasanganisa nechiro kafuiwa ndopanakaushandisa tikageza mangwana acho wakati hanzi tida kuti ubatsirwe ndaandiri panze wakandidedza wakatipinda mumba ndikati handisi kuda kupinda mumba zvikanzi aiwa uya kuno ndopandakapinda mumba zvikanzi tida kuti ubatsirwe ndikati handisida kubatsirwa kanzi tida kuti uchekwe Nyora ndikati handisida kuchekwa Nyora ba ndopawakati nyowanhu waofowe kumozambique ndopawakanibatirana wakatigara pasi apo wakandicheka Nyora wakazora mishonga yavo yawakazora mangwana acho ndopawakati hanzi tida kuti uite muroro wepanapa urorwe nemwana wepanapa mwana wacho uyo ari apo ndo waitaura asanga asipo ndo zvakaitika ndopandakaudza vabereki vangu wakati hanzi oraiti ndopawakazouya wakanditora ndaishanda ipapa pasi mari yangu hawana kundipa wakati hanzi ndichazokutumira weekend inozi pawakachekwa Nyora murume wacho akashaika aivekondo aripo angaine vanhu veipapo vanhu vavo vawakauya navo ndo vanga varipo nemwana wacho uyo anga aripo kuti asi paazotora nyaya dzekuti ndiite murora wekwanga asipo pawakachekwa Nyora anga aripo here anga aripo anga aripo simbogaredza simbiri shamwari kusvikana vakwakapaka ndiweiba chichakaita chakaitika Wellington Manyara chakaitika makachekwa Nyora zvaita sei
pachangu hapo ndakanzondiende kwepandira nenyora dzandakatemera dzandandopa iwo ngokachekwa namo handitozivi saka iwe akabvunzwa izwazvo iwewe kana wangoda kuparwa nyora saka uya akazochekwa nyora mamukucheka nekupara nekucheka newakasungenyu kana mepose yebhizi tenge kupara nyora dzako saka maoni zvaparwa pauri zvoenda kuchekerwa musikana ini ndakatobvunzwa toti kunyora dzadzandoparwa dzakapfekwa zvikanzi chii ndinokwanisa waibvunza yebvunza maprofita wangosika sei usinabvunza adaidza maprofita sei usinabvunza adaidza maprofita profita yakubasa akadaidza maprofita yakubasa ndiani profita akadaidza une kupara iyandimakosa zvikuti unenyora asi pana idziziwa saka ndiye akadaidza nemaprofita kuti yekupare mwana nyora kuti asarore kana kuti asazwa kuda mukadzi zvanga wakuparwa saka akadaidza maprofita ndiani because hausiziva wakangozonyora uda kuparwa akadaidza maprofita nyora dzakada kuti vana parwa idzi zvakaitika Nyora maduri zvakaitika ndezvekuti inini ndakasangana nedambudziko randakasangana naro nderekuti mwana wangu iyena mukomana mwana waimurume apiswa kudaro ndandisikagari naye mwana anga abva pamba pakafa baba wake takambonetsana ndokubva asuluka pamba kudaro dzakugara ndopakazopiswa apiswa mwana ndakamutambira tora mwana ndikagara naye pamba akapiswa kumusoro akapiswa negirlfriend yake saka zvadaro ndobva ndasvika ndandisika mwana apiswa saka ndobva ndatora mwana kwakuya ndobva ndakurapisa chii mwana pamba ndakandisa mwana kuchipatara akarapwa akaita zvakanaka anga akuswa zvakanaka saka shamwari dzangu nekuona mapikicha paakapiswa ikopo vanhu vazhinji vakauya pamba paitomuka pakazara vanhu pamba nekukahatsika kwakaita vanhu vachitikachakutika pati pamwana saka zvadaro shamwari dzangu dzekumozambique pedzakaona mafotos ayo emwana ndopedzakabatikana dzikachizouyawo kupi dzauya kumba kwangu hadzina kuuya dzine chinangwa chekuda kubatsira musikana dzakauya dzine chinangwa chekubatsira vana vangu zvadaro vari kubatsira vana vangu ahakira achitobvisa unenyora nini ndakatoudzviswa pamutsipa pane paa iye mwana achibva kana mwana anobviswa nyora wamune control naye over mwana wedu ndizvo chaizvo uyu mushando ndizvozvo una vabereki wake ndizvozvo hasi wenyu zvamakaona kuti ahakirana maifanira kunga makatoita effort yekuti tidaidzwa vabereki uyai kuno handiti pane nyaya dziripo dzemwana because in the first place mwana uyu mushandi akasafanira kupinda munyaya dzenyu mukicheni menyu muchiita zvinhu zvemanyora enyu imi maimudaidzirei kuita nyaya dzenyu dzematare enyu isusu because musikana kutotonda makaita zvokumubatirana kai hatina kumubatirana akatoita zvokutodai zine munhu akakahakira chisikana chiri patonda chikufunda hapana munhu akamubata kana inini wachona kana reza yacho kana chii iyena akaparwa akakanda reza yake ega kutoilet handina iye akaparwa chii iye wakaparwa akaparwa chii because iye angasina nyora inini handina pakauya bereki wacho
mati akaendereza yake wakaparwa handisi uyu ana anga asina nyorano saka aiparwa chii paakaparwa anga akahakira handina kuziva kuti chaakaona ndechipi because anga akahakira aiwa sikaimishongamunhureza kutomupa nenyowani reza nyowani kutomupa reza nyowani kuti ichazouda nemunhu mune mwanatsi wenyu reza yakaparana yakaiwanei reza iyi kuti azosara akabata reza ndii dzakapiwa reza makamupa reza munhu reza akaipiwa nani for what purpose kana uyu akatoparwa handiti ndinoziva riziri kuti angaruparirwei because vanhu vakauya kumba kwenyu misheni yavo yanga neyekuti wakanga warwadziwa nemafotos emwana wenyu angapiswa negirlfriend yavo vakaona ndozvakawinga saka kana anga akuzohaka anga akuhakei besides chaanga akuhaka chii iye auya kuona mwana wakatsva wakapiswa negirlfriend chaanga akuhaka chii handina kuziva kuti mhepo yakahaka ndimati vazvakahaka handisi kana akahakira iribizi nyaya yenyu mukicheni mami nenyaya dzenyu mukicheni ndimi mutaura kuti nemuromo wenyu kuti munhu panga akabudirwa akuhakira ndipakadaidzai musikana ari kunze uimizi kuti pakatanga nyaya dzenyu dzokubudirwa mukupapisa zvinoita mumba musikana angasimoko ndimi makazomudaidza kuti ngauye kuno kumba ende anodaidzwa nemunhu akabudirwa andizvo which means their mission yekuya kuvanhu avo yanga isiri yekuya kuona mwana wakakwara wakapiswa negirlfriend asi yanga itori nyaya yekuti wakatouya ndiri mawadaidza for a specific reason yekuti pane zvazvo kunetsa pamusha warini ndiprocess yekugadzira zvokunetsa mumusha handisi ndo pawakabva zopinzawo musikana mukati menyaya dzipi idzodzo handisi oright kana mambaya kuona mwana inyaya dzenyu handi ko uyu angainei nazvo anga asina nezi saka maimupinza matare emusha menyu kuti adii mutorwa maimupinza matare emusha wenyu kuti adii ipopo handina kunge ndamupinza kwekuti inini ndiri kuda kuaa asi kutoti shamwari yenyu akati daidzai musikana ari kunzi apinde mubiri imi ndobva madeidza musikana saini yekuti utanga kuti vanhu vamakadaidza unga usingaonika yanga iri kudaidza munhu asingafani kunge ari mudare imo ndio saini yekutanga kuti vanhu vakakupedzera nguva nekuita futi dare changamiro vaita dare nemwana iwo ndimaika uyu mwana ana baba kwa hazvina basa kuti vakasepare baba akafa asi baba afa mwana uyu kochipiswa musoro ngegirlfriend shamwari dziri kumozambique dzokadzana mapikisha emwana wakapiswa ngegirlfriend pochisega toone shamwari dziya dzasvika ndo dzakuhaka mweya wemupisi amene kuti ngewemupisi here kana kuti ngewei mweya wanga wakuhakwa mweya uya wobva waenda kuadhepita musikana uri kunze uri kutaira ake urizvitira basa rake kuti ngaauye munomba auya mumba musikana uya wobva asvika akuparwa nyora wakaparwa here kana kuti wakacheka waitocheka kuti mama wanga atanga atoriwa iwe wakanga wagara uine nyora here iwe wakanga wagara wambochekwa nyora here ndandisati saka chacho kuparwa kwauri chii handitozivi wakatondimanikidza ndisingatoti waitomanikidzo uchichekwa waibva waisati umwe twaisa amene mishonga yavo yakaisa handizozivi kuti ichi alright wapedza kuchekwa kwaodini ndokwawakatonditi chiraza reza iyi mutoileti pandatoitora ndaenda ndanoirasa pavasara vachiita zvanga vachiita iwo wakunze wapedza mangwana wabva kwadzii
ndobva vakati hanzi pane munhu abudirwa ndimbuya wepanapo ari kuti hanzi toda kuti tiite murora wepanapo. Right. Saka ini zvanofunga bambo ndezvekuti mwana ada kucheneswa. Mwana ada kucheneswa. Anzi kuti pazika kuti nyora dzakachekerwa nemushonga wakaiswa ndezvei. Anzi kana madaro anzi ndimo akuchifanira kuita process yekuparisa nyora idzodzo kuti dzibviswe pamwana. Nokuti vanhu vanopara mwana nyora iye asina nyora kuti asi tikupara nyora. Imimi ndimo akuchifanira kuti kana zvaonekwa kuti mwana chaiswa pamwana chii anzi mwana wachiparwa nyora idzodzo. Ndikuziva munokosanga muti muchine mwana hamusina mwana. Kana vafunga kuti pamukuroorwa pamwe acharoorwa. Handichatozvivi zvekuita handizivi kana paapa. Muchaziva zvekuita asi ndosati kuzva tomutaurai kuti itai zvakati. Pamuri kuenda pamuda kubatsirwa wanofanira kunge uripo wakaita nyaya dzavo kuti wazive. They must know kuti zvawakaita pamwanawo ndizvakati nezvakati zviri kuda solution yakati. Kuti imhosva iyo mwana akuda kutorapwa. Alright. Iwe kubva padaro wazoda kuti rohwe ipapo wakabva umbozwa ere kamwoyo kako kuda mukuvana kana ndautodawo aiwa amusi mwoyo wako wanounda hauna asi uchizwa kuda urumene ndisori serious ka basa uchiri kuziya totoda kuripa uri nderipi kana uchizwa kuda uri medheni uya normal ndozvatoda handiti saka tazwa kuti uri normal like right now tazwa kuti uri normal handiti takuda tizive kuti purpose yetsika yenyora idzo dzanga imuri yechii because ukasamboedzwa mweya ukasamboedzwa something so we want to know kuti nicho chii chochibviswa pauri handizvo right saka ndozvinoda kuti achirivavo kana maita izvizvi muchidzoka kuno motitaura kuti pamakafamba makanzi pari mwana pane chii pane chii then tochitira nowanawo tochipedzerana mai akaniswa akambota mai inini ndikutsigawo mashoko atakuaa patakava pasamanisi mai avo patakasvika pamba pavo tichizoya kunoku wachipiwa samanisi waitofanira kunge wauya nevanhu wavo wekumozambiki ivavo nekuti pano pane madhays ekutoti aitogona kuvatora nekuti ndichitondera musikana achigara ipapo akati waisatora nguva vaienda ndokudzoka saka ndikukumbirawo kuti mundibvunzirewo kuti akavaudza here kana kuti haana amuata isusu takuvaudza kuti musi wa7 wanofanira kuuya netimu ravo rekumozambiki asi by musi wa7 imi munofanira kunga mafamba mese matotaura kuona kuti pamwana chii chakaitwa pamwana nekuti ndikutoona kuti iwavo mai avoka pane zvawakatoita pamwana nevanhu wavo ivavo akaniuya takutozoka mashure tati imimi nawo nababa endai pamunoenda handiti nemwana muzwe kuti chii chakaitwa pamwana asi musi wa7 wananyakuisa zvawakaisa izvozvo nemi mese padiri kudai paramba musi wa7 mese nevanhu ivavo vekumozambiki asi zvokuti vanhu vekumozambiki wauye harisi responsibility yeimba iresponsibility yake kuti vanongouya sekuuya kwakaita kuti vangozwa kuti mwana atsva ndobva wamhanya iyo zvavanofanira kungozwa kuti nyaya iya yatsva wobva wamhanya pamwe anogona kutohakira tikatobatsirika tese ndiri ipapo ndandokumbira kuti transport iri kutinetsa tinobva kuwamwe kuzasuko uya kwatakaita imari kudzoka kwatikuita imari musi wa7 ipapo imari saka tokumbirawo toti watotipawo mari yacho yatikudira freeway oti tofambira tichiramba tikamata mota hatina chekufambira tinogara pasi kuhwesa uko right asi mutemo manje
Hawakupi mari yepetrol, wanokupa mari yepublic transport. Kubva kuno kuenda ukazodza mari hawaiziva wane motikari kako. Uyu musikana pamusoro musikana paakakwira kuno unofunga anoziva paakabva kumusha kwedu achiuya kuno achiuya kwamai apa mari yaakakwira yebhasi inofunga ari kuziva $7. So it means 14, 28, 28, 42. Saka 42, 42, 84, 106. 106. Right. Saka munofana kupaona mari 106 yekuti always do out because nekuti arinvest mari yavo yavakushandisa. Right, and they turn on 6. Right, next, Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,